upenyu zvawo but upenyu hwacho uchitange uri mujeri hazvina zvazvinobatsira. Kwanzi zvokugara kunge ndiri mujere ndo chinhu chandaona kuti imba kana ichifa zvaina ngaichifa. Kuratidza kuti munhu anorarama upenyu hwokushungurudzwa, domestic violence. Munhu akachenjera ukaona stepi dzine dzaakutoreka pamba nemunhu ndo dzinokupa yambiro yekuti uzive kuti patasvika apa ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste nobody. Ndichikumbirawo kuti ndipe Wellington gore gukuru nokuti kugarisana kwacho kukunetsa. Ndauyawo kudarira mambo ndichida kupawo Wellington gore gukuru nokuti kugarisana kwacho kuri kunetsa. Ndini tete yanza. Hongu mama. ko kwamakambonyengana mukaroorana ikoko hakuna here vana tete nanambuya nanasekuru Variko? makamboendako? teererai nini. Takamboedza kuti tigarisane but zviri kuramba. Kugarisana ndokwamakaita Kugadziriswa tiri kureva kuti makamboendako here pamakanga mazofunga kuti ndakuda kupa murume gupuro makazochidzokera here kuvanhu ivavo vakamboita matare mumusha kuti vana tete tauya nyaya yatauya nayo panapa ini zvejira remusha wamuradi ravava. Hongu ndakambotaura nyaya yacho ndobva tatofonera munyai takatoudza munyai takapira nyaya yacho kumunyai wedu asi Wellington anenge angachingo hameno kungofarafara kwavanga vakungoita nemunyai wacho vasingataure zvinhu zviri straight saka ndakabva ndangoti rege ndichiuya kunoko. Mune nguva yakareba zvakadii mugere mese nemurume? Tane more than 15 years. More than 15 years? Hamuone senge upenyu here wamanga matogara? Upenyu zvawo but upenyu hwacho uchitange uri mujeri hazvina zvazvinobatsira. Mune vana vangana? Tine 3. Vakamira sei? Mukuru mukomana ane 16 years kuchiteverwa nemukomana ane 13 years kozopedzisira musikana ane 8 years. Umwe ane 12? Mumwe ane 12. Umwe 8? 8 ane 16. Mukomana wechi2 mukomana wechi3 musikana. Ane 8 years. Uyu anonzani Wellington? Wakambosangana here nenyaya yekutaurwa naadzimai vako iyi because nyaya ingatangire muno ka? Wakasangana nayo igore ripi? Vari kutaura izvozvi kuti vakuda kundirapa. Taingoti tanenge vachigara chingonetsa chidzokera chichidzokera. Chinonzi kunetsana tichidzokerana kunetsana tichidzokerana mune pamunotomborambana here moenda kwake ugoenda kwake mozodzokerana kana kuti kudii? Kuti muri vanhu vanenge vachingonetsana muri mumba? Zvokuti uyo aizoenda anogara stereka kungonetsana tiri mumba. Kungonetsana muri mumba? Kuri kutadza nei kugadzirisa nyaya yemumba mako sababa? Ndakanga ndazvironga pavakandiudza nyaya yavo saka ndakanga ndataura nehama dzangu. Zvisizvo zvandikutaura zvawakazvironga iwe zvekuvanetsa aiyo kwanzi zvokugara kunge ndiri mujere ndo chinhu chandaona kuti imba kana ichifa zvaina ngaichifa.
kuratidza kuti munhu anorarama upenyu hwekushungurudzwa, domestic violence. Ayo, handinove munhu. Kurova kungatove kudikika pane kutaura. Handitauri. So unogadzirisika sei? Nekuti kana munhu auya mudare, munhu inzwaga, kana munhu auya mudare achitaura problem yake, iwe uchiiramba, handifungi kuti inogadzirisika ka, nekuti hapana patinogona kumanikidzira munhu kuti uri kuita zvakati, iwe ndiwe unofanira kutozvitaura wega. Makamboenda here kudare ramambo nenyaya idzi? Munhu akachenjera, ukaona stepi dzine dzaakutoreka pamba nemunhu, ndo dzinokupa yambiro yekuti uzive kuti patasvika apa tasvika papi. Handiti? Munhu ukaona uchitiwe unogara pamba muchiitana zvese zvakadini dini muchinetsana muri vaviri, ukaona one azobva achinoudza umwe, kureva kuti anenge aona kuti izvi zvinhu izvi paipapo motaurirana mumhuri modini dini uchichi muchitaurirana, ozoona asumuka ipapo zvekare futi mune imwe nguva waenda futi pane umwe, ibva waziva kuti zvandiri kuita kana zvichigadzirisika zvinoda kudii kugadzirwa. Zvanditi wazvo vatete muri vatete vada Hamolini mamuperekedza kuti azoudza bambo kuti handichada murume wangu. Tete ndangouya kuti ndizonzwa nokuti shoko idunga munhu iye ndiye anonzwa kuti munzwa uri kumubaya, saka ndauya kungozomumirira kuti iye zvaanenge ataura sekuti shoko iri ishoko randinoziva, saka ndangoya kuzomirira kuti tonzo kuti ivo vanenge vachitaurirana pachipedzerwa kuti kudii. Ndizvozvo chaiko. Mungashamisike ndichikubvunzai kana kufunga kuti ndatidi nematadza kuuya kuno. Ndo zvakanaka. Panoitwa chinhu hachisiyiwe vanhu vachichiitirana vari voga. Chinoda umwe munhu weukuru watinenge tichibvunza sekubvunza kwatiri kuita kuti muri kuzviona here kuti imba iri kurongwa kufa ine more than 16 years. Noti kana ine mwana ane 16 years kureva kuti imba iyoyo ine 16.5 kana kuti 17 years. Handiti mapawa iripo. Mukaona takunoona kuipa kwemba after 17 years, kufunga kwedu isusu tinenge tanonoka. Handiti? But upenyu manje muridzi wawo ndochivanhu zvachinotaura. Saka isusu pari nhasi iwo wauya nani kudarewo? Ndauya ndega nekuti ndakataura natete akatadza kuuya nekuti ndakapiwa tsamba kuswera nezuro. Ukapiwa tsamba too late. Saka ndaifungidzira kuti mangwana vasazodetsanawo newe makagarisana, vanofanira kuziva kuti muroora we ndo zvaakudii zvaakutaura. Handiti? Saka ndoda kukupai dzadza wiki. Handiti ka kupa nhasi kunosvika musi wa21 unenge usiri musi wedare yoyo, inenge ichingoriwo Friday yakafanana nei yanhasi. Ndo pandiri kuda kuti uuye nehama dzako. Tete manzo todzoka, hatigone kuita dare uyo akadai. Handiti muri kuzviona? Toita kunge tiri kuita mahumbwe. Handiti ka weight yamuinayo makagara apo inotipa huremu hwemashoko ari kutaurwa nei neuyo. Handiti ka nokuti nyaya dzakadai paunenge waona kuti ndakuremerwa, vatete hanzvadzi yababa wako ndiye anofanirwa kuziva matambudziko ako. Kureva kuti kana makambotsiurana makatotsiurana naye, taiwa dai wanga wadai, ko wadii kumbosiya dai wanga wadai, asi ari kuda kuyambukapo kuti no. Handiti mapawana? Tikada kuti vanhu vaviri vadanane
ivo vasina kuronga rwendo kana kuti rwendo rwavanga vakaronga umwe aneta hapana kwatinonosvika handiti mapawana. Saka ndiri kuti inini kufunga kwangu musi wa21 inenge iri Friday zvekare 7 days kubva nhasi. Musikana uyu anenge ane muono umwe anogona kunge achi anawo ouya muno nemi, uyu ouyawo newe kwake, uyu otaura pamberi pedu nemi zvaari kutaura kuti ndadzoka nemo, iro riya ratakakusha musi uya ndo ratadzoka naro. Handiti mapawa wanzwa Wellington modzoka musi weFriday. Tuovu